Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Ndinoimba makawana kukomborerwa zvikuru, masonda adarika neshoko raMwari riri kuramba richiwedzerwa mukati memwoyo yenyu. Yasvika nguva yekuti tinonyengetera. Pane shoko raMwari randoda kuverenga tisati tanyengetera, riri kuna vaFilipi 4 mundima ya 6 kusvika ku7. Inotiyo, musafunganya pamusoro pechinhu chimwe, asi pazvinhu zvose mukumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari nokunyengetera, nokukumbira pamwe chete nokuonga. Zvino rugare rwaMwari runopfuura kunzwisisa kwose rucharinda mwoyo yenyu nemifungo yenyu muna Kristu Jesu. Haleluya. Tinoda kunyengetera tichitenda Mwari. Uno mwedzi mufundisi wedu wakatitaurira kuti mwedzi wokufarirwa. Saka mwedzi uyu usawa unofunganya pane zvese zvawanga uchisangana nazvo. Inguva yekuti unotenda Mwari, nekuti Mwari ari kukuwandudza. Mwari ari kukuona, zvishiro zvako zviri kuzadziswa. Ngatinamatei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai samasimba, tinokutendai nemwedzi uno samasimba uyo tiri kufarirwa. Ruoko rwenyu ruri kuonekwa pakati pevana venyu, kukura mukati meshoko renyu, kukura mumabasa edu, mune zvose zvatinoshura mukati meupenyu hwedu. Tinokutendai Jehovha, tinokutendai pane zvose zviri kuitika mukati memwedzi uno. Tiri kugamuchira makomborero, tiri kugamuchira kunzwisa kweshoko raMwari, tichienderera mberi mukukura mushoko raMwari. Samasimba tinokutendai, tinorumbidza imi nekuti tiri kuona zvose zvatinoshuvira zvichizadziswa mwedzi uno. Tinotenda Jehovha nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Ndinowimba manzwisisa shoko raMwari randawerenga. Mwedzi uno hausi wekunyanya kufunga, mwedzi wokutenda Mwari, nokuti Mwari wari kuita zvakawanda mukati meupenyu hwedu. Iko zvino toda kuti tinyengetere nedzimwe ndimi. Ngatinyengetere tichitenda Mwari. Mwari Baba, nomuzita raIshe Jesu Kristu. Logo bosonda kale barida te de kouze ligare, te de koute litrigabade grosa kamara te de kouze ligare. Mora masheke mazonda, kouze gibagrada te de koute kiba groske. Lo sotokora te de koute ligada te de koute litrigabade groska. Mora masheke mazonda kouze ligada rileska. Lande souta te de kouze ligada rilethio ritele trigabade groska. Mwari Baba, tinokutendai nemuzita raIshe Jesu Kristu. Oh, sheke bazonda, kouze ligara de koute litriga bade grows kemo katakara marali. Lo soto kora ba sheke mazonda kouze ligra. Tinokutendai Jehova. Tinokutendai nerudo rwenyu. Tinokutendai nenyasha dzenyu dziri kuyerera mukati meupenyu hwedu. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tinotenda muchava nokuerengerwa rhapsody. Baba, mukuerengerwa rhapsody muchaimbirwa. Baba, mukiimbirwa muchanzwa shoko raMwari kubva kuna mufundisi. Mova nesvondo rakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cherhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakhilome. Musoro wenyaya unoti kubwinya kwaMwari mauri. John 17:22 inoti, neni ndakavapa kubwinya kwamakandipa kuti vave vamwe sesu tiri vamwe. Mashoko atavhura nawo aya anoshamisa. Jesu ndivo vakaataura. Vakanga vari kunyengetera kuna Baba, vainyengeterera isu. Tinoziva kuti Mwari vakanzwa munyengetero uyu, saka isu tava nekubwinya kwaJesu. Izvi zvinoshamisa nokuti tafanana naJesu. Jesu Kristu ndiwo kubwinya kwaMwari. Pavari ndipo panoonekwa Mwari. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna vaHebheru 1:3. Saka tava kubwinya kwaMwari. Takasikwa tiine chimiro chaMwari.
Takasikwawo tiri verudzi rwaMwari. Saka Mwari vanoda kuti uve kubwinya kwavo, ndizvo zvawakazvarirwa. Vakorose 1:27 inoti, Kristu mukati menyu ndiyo tariro yekubwinya. Kubwinya uku hachisi chinhu chichauya rimwe zuva, kwete, kwakatouya. Kwakauya nokuti Kristu vava matiri. Mwari ngavaropafadzwe. 2 Vakorinde 3:18 ine zvainotsanangura. Inoti, tinofanira kugara takatarisa kubwinya kwaMwari. Tinozoshandurwa chimiro, tinozopedzisira tafanana nekubwinya uku. Kubwinya uku kuri mushoko raMwari. Shoko iri chionioni, ndicho chionioni chinoshandiswa naMwari. Saka tine kubwinya kwaMwari matiri. Pamusoro pazvo, tiri kubwinya kwaMwari. Tisu mbiri yaMwari. Ndiko kusaka baba vedu vekudenga vachinzi ndi baba vekubwinya. Kereke ndiko kubwinya kwaMwari. Ndiyo mbiri yaMwari. Iwe wava mbiri iyi, wava kubwinya uku. Ndiko kubwinya kwaunoona mushoko raMwari. Shoko iri ndicho chionioni chaMwari. Testament itsva ine zvainotijekesera, ine zvainotiratidza. Inotiratidza zvawava chaizvo. Inotiratidza kubwinya kwako. Wava nekubwinya uku nekuti wava muna Kristu Jesu. Saka gara wakatarisa muchionioni chaMwari. Gara uchidzidza shoko raMwari. Gara uchirifungisisa. Gara uchiridzeya mumwoyo mako. Unozoshandurwa. Kubwinya kwako kunozogara kuchiwedzera. Kunyange iko zvino, fara. Danidzira uchiti, ini ndiri kubwinya kwaMwari. Pandiri ndipo panoonekwa kururama kwaMwari. Ndipo panoonekwa runako rwaMwari. Kubwinya kunogara kuchiwedzera muupenyu hwangu. Haleluya. Upura mashure mangu uchiti, Kristu ndiwo upenyu hwangu. Ndiwo kururama kwangu. Ndiwo zvose zvangu. Zvavari ndizvo zvavakandiitawo. Vakandipa zvose zvavainazvo. Saka ndinofara. Kubwinya kwavo kwava kuonekwa pandiri. Ndava neupenyu hwavanahwo. Ndava werudzi rwavo. Saka ndava munhu akarurama. Runako rwavo rwava kuonekwa pandiri. Mwari ngavaropafadzwe nokusingaperi. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 2 Vakorinde 3:7 kusvika 10 naVaroma 8:30. Hakuna si cha serenyu
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichiti makorokoto zvekare takapinda mumwedzi wachivabvu. Ndinovimba kuti mwedzi wakubvumbi makasangana neshoko raMwari, kaona richishanda mukati meupenyu hwenyu neuchapupu. Pamunenge muchiwana uchapupu paya, nokuda kweshoko raMwari rame muchidzidza irori, nokuda kushanda pamweya mutsvene mukati meupenyu hwenyu, tiziviseyo, tipembere pamwe chete nemi. Uye uchapupu ihwo hunobatsira vanhu vakawanda vangahunzwa, nokuti mumwe munhu anenge achiti Mwari vacho shoko racho iri handisi kumboona richishanda mandiri. Saka akazonzwa umwe munhu achipupura kuti ini shoko iri rakandishandira, zvinomubetsera, zvinomusimbisa, zvinoita kuti rutendo rwake rwusimuke, rwuvandudzwe saizvozvo. Haleluya. Ndodawo kuti nditende mufudzi Chris Oyakhilome, vanova ndiwo muprofita wedu, mutungamiriri wedu, vanotipa mukana iwoyo kuti tisangane pamwe chete tichinamata, tichidzidza shoko raMwari zvisinei kuti tiri kupi. Patinoita minamato iyoyo, regai ndikukurudzirei kuti musangoita yokuteerera semunenge makateerera bhora. Aiwa, toda kuti munofanira kunge muchitobatana nesu patinonamata, namataiwo nesu, kureva kuti zvitsaurei nguva yemunamato maakuiziva, kuda unouya panhare dzenyu, kuda munounzwa paredhiyo, kuda munomona pakombiyuta. Zvitsaurei munge muri penyu mega pamunenge makasununguka kuti muimbe pamwe chete nesu, munamate pamwe chete nesu. Mobva matopinda chechi, unzwe kuti ndapinda chechi, ndatoshumira Mwari pazuva ranhasi. Haleluya. Saka ndoda kutenda mufudzi Kristu nokuda kwaizvozvo. Takanga takakuvimbisai sezvatinoita nguva imwe neimwe kuti mugare makatiteya, tikuzivisei chishoko rechiprofita romwedzi uno ratakapiwa namufudzi Kristu. Haleluya. Mufudzi Kristu vanotipa shoko rechiprofita, kwete gore rimwe nerimwe, vanotipa shoko rechiprofita mwedzi mumwe nomumwe. Gore rino vakatotaura vakati gore remunana, shoko rechiprofita iroro, shoko razvokwadi. Famba mariri, uchatoriona richishanda mukati meupenyu hwako. Zvino mwedzi mumwe nomumwe anenge achititaurira. Mwedzi uno zvekare wachivabvu vakatotitaurira, ndo shoko ratichataura pamusoro paro pazuva ranhasi. Asi regai ndingotsanangura, nongojekesa kuti shoko rechiprofita rinotibatsira chii mukati meupenyu hwedu, sei tichifanira kuwana shoko rechiprofita. Kuda mumwe angangoti ndine basa nei naro, ndinongorarama somukristu ndichingoita zvandinoita. Aiwa, unofanira kuva neshoko rechiprofita. Regai ndikuverengere kuna Hosea 12, chitsauko che12 ndima ye13. Kwanzi Jehovha akabudisa Israeri paIjipita nomuprofita, akazochengetwa nomuprofita. Haleluya. Kureva kuti Mwari pavakanga vachida kubudisa Israeri kubva muIjipita, vakatuma muprofita Moses. Ndiye muprofita wakauya akabudisa vana vaIsraeri kubva muIjipita, akavatungamirizve parwendo rwake. Ndiye akatanga rwendo irworwo rwokubva muIjipita vachienda kunyika yechipikirwa. Vakazochingurwa, vakazotorwa naJoshua vachipfuurira vachienda mberi. Wanga ari muprofita zvekare. Mwari kwai vakachengetedzwa nomuprofita. Muprofita ndiye aivachengetedza sei? Aipota achivaudza zvinenge zviri kurongwa naMwari. Haleluya. Mwari vari kuronga zvakati, Mwari vari kuronga zvakati, Mwari vari kuronga zvakati. Israeri yanga isingaendi kuhondo isati yanzwa kuti Mwari varongei pamusoro pehondo iyoyo. Saka vanhu vaifamba nechiprofita pose pavaifamba. Uye izvi hazvina kubva zvagumira munguva iyoyo, nazvino zvichingoripo. Haleluya. Jesu pavakauya paiva nomuprofita Johani Mubhabhatidzi, anga ari mupristi, anga ari muprofita zvekare. Ndiye akaudza vanhu akati, kune munhu achauya achazokubhabhatidzai nemweya mutsvene, namweya mutsvene nomoto. Akazivisa vanhu kuti kuno munhu ari kuuya kumashure kwangu akakura kundidarika. Aiva muprofita wakaudza vanhu. Saka vana vaIsraeri vanga vakutoziva kuti Mesiyasi akuuya. Vakanga vasina kuzvibvuma, vakasarira havo kumashure. Asi hapana angati hatina kutaurirwa. Johani Mubhabhatidzi akataura, akashambadza shoko iroro. Haleluya. Uye pakazouya Jesu wacho, akatosiya atendeka kuti iro ndiro gwayana raMwari rakauya kuzobvisa zvivi zvevanhu vese, zvivi zvenyika yose.
vanhu vakatosara vachiziva kuti muprofita watiudza kuti uyu murume uyu ndiye achabvisa zvivi zvenyika. Ivo Jesu pachavo vanga vari muprofita zvekare, vakatitaurira zvakawanda-wanda, vakatitaurira pamusoro penguva ino yatinorarama, vakatitaurira zvichaitika pamazuva okupedzisira. Saka tiri kungofamba nomuprofita, tiri kungofamba navaprofita. Vadzidzi vaJesu vakazosara vari vaapostori, vana Pauro nana Petro nanani, vakataurawo chiprofita, zviprofita zvakawanda-wanda. Pauro akatotaura achitaura pamazuva okupedzisira zvinhu zvakawanda pamusoro pamazuva okupedzisira zvatosangana nazvo iko zvino. Haleluya. Johani wakanyora bhuku razvakazarurwa, wanga ari muprofita zvekare, wakatiudza zvinhu zvichaitika mumazuva okupedzisira. Saka tinongofamba nechiprofita nezviprofita, nazvino ndo zvatinoita. Saka mufudzi Kristu somuprofita vakauya zvekare vakatiudza pamusoro pezvakarongwa naMwari mumwedzi wachivabvu. Haleluya. Chimwe chinhu chavakataura ipapapo, kwanzi mumwedzi uno wachivabvu zvinhu zvakawanda zvichanaka. Ishoko rechiprofita, haasi mashoko akanaka okungonyaradzana. Aiwa, ishoko rechiprofita, zvinhu zviri kuzoitika. Saka ndoda kutotaura kwauri iwe iko zvino kuti mumwedzi uno zvinhu zvakawanda zvichanaka mukati meupenyu hwako. Zvinhu zvakawanda zvichanaka muutano hwako. Zvinhu zvichanaka mumari dzako. Usafunga kuti nhamo yawanga uri kusangana nayo, kudai yava nemwedzi yakawanda, kudai yava namazuva akawanda, kudai yava namasvondo akawanda, kudai yava namakore akawanda, usatarisira kuti nhamo iyoyo icharamba ichingoenderera mberi. Takatoudzwa neshoko rechiprofita zvinhu zvichanaka. Basa raunofanira kuita iwe kugamuchira shoko iroro, wotanga kufamba naro, wotanga kutaura kuti zvinhu zvangu zvichanaka. Tarisira kuti zvinhu zvicharamba zvichivandudzika, zvicharamba zvichiita nani mukati muupenyu hwako. Ndo shoko rechiprofita ratapiwa iroro. Kureva kuti Mwari vane zvavari kuita mumwedzi uno zvinokubetsera, zvinokurerusira ndima, zvinokurerusira rwendo rwako. Vane zvavari kuita, zvigamuchire, vatendere kuti vaite zvinhu izvozvo. Kuteerera shoko kwauri kuita uku ndo imwe nzira yaunoshandisa yako, ndo imwe nzira yaunoshandisa kuti kutendera Mwari kuti vashande mukati muupenyu hwako. Saka vakazotaura vakati mwedzi uno wachivabvu kwanzi mwedzi wekufarirwa. Haleluya. Mwedzi watichafarirwa, mwedzi wauchafarirwa. Aya haasi mashoko chete, chiprofita chiri kutizivisa zvinhu zvatakarongerwa naMwari mumwedzi uno. Haleluya. Zvinhu zvichakufambira zvakanaka, kwete nekuti wakangwara kana kuti unogona, aiwa, asi kuti unofarirwa. Munoona, munhu anofarirwa haafaniri kuita zvinhu zvese zvese. Munhu anofarirwa unochingurwa, ndo zvinoitika izvozvo. Munhu anofarirwa anochingurwa, akaonekwa achisakura munda make, munhu anofarirwa vanomanyira akati chimbotipa chimbozororai ndipedzise ndimai. Ndo zvoita munhu anofarirwa. Mumwedzi uno tataurirwa kuti mwedzi watichafarirwa. Saka kureva kuti hatisi kuzobudira ziya zvinhu zvese zvoupenyu hwedu. Tichachingurwa. Paunenge uchitsvaka basa uchachingurwa. Haleluya. Ndo shoko rechiprofita, ndo zviri kuitika, ndo zvanofanira kutarisira izvozvi. Haleluya. Zvinhu zvako zvichakufambira zvakanaka. Kuda wanga uchida kutanga business, uri kuda kunyoresa, uri kuda kufambisa mapepa, hausi kuzofambira mahofisi ese. Zvimwe zvacho uchangoroverwa nhare uchiuza wanzi aiwa, ingonditumira panhare, ingonditumira mapepa acho, tuma mwana namapepa iwayo ndinopedzisa zvese. Usauya hako, ingosaina uri ikoko, tichazozvipedzisa kuno. Kumwe ukoko, hofisi kwawanga wachida kuinda, tichakuindira kana kuti hachiregera, tichazovazivisa papaya. Haleluya. Zvinhu zvako zvotanga kufamba saizvozvo. Haleluya. Saka usanetseka zvako nekuti pane zvimwe zvinhu zvausingagoni. Mwedzi wako wokufarirwa. Unenge uchingotakurwa, unenge uchingobatsirwa, zvinhu zvako zvinenge zvichingofambiswa. Vakakuona uchisunda bhara, vanosvika vachikutorera vachitanga kukusundira, uri kufarirwa. Haleluya. Kuchikoro uchafarirwa, kuda uri mwana wechikoro. Kuda uchafarirwa. Vadzidzisi vachakufarira. Vachasiya zvavari kuita zvinogona kunge zvakakosha, vachiuya kuzokubetsera kuti vaone kuti wanzwisisa zvinofanira kunzwisiswa kuti ukunde bvunzo dzako. Haleluya.
mwedzi wokufarirwa. Uye chimwe chinhu chinondinakidza ndechokuti takagara takaudzwa kare kuti kana shoko rechiprofita rauya sezvizvi, ratouya raredu, harisi kuzongopera nomwedzi unoyu. Rinopfuurira, ifuma, mutoro watatotakudzwa, tatotakura umwe tiri kuenda nawo. Saka tichapfuura mwedzi uno, saka tatotanga rwendo rwokufarirwa. Mwedzi uno watipinza murwendo rwokufarirwa. Haleluya, haleluya. Saka regai ndikuverengere zvirevo yegumi nenhanhatu. Kuda regai ndipedze nendima iyoyo yechinomwe. Kwanzi kana nzira dzomunhu dzichifadza Jehovha, anomuyananisira kunyangwe namapfumo ake, kunyangwe navanhu vanomurwisa. Haleluya. Kwanzi Mwari vakakufarira, vanhu vanga vachikurwisa unongoshamisika wouya vachikunyemwerera vachida kukubetsera vaku. Iwe pauda kutotiza utosha kuti wauda kutotiza kuti aiwa handina kuuya kuzokukanganisa newe, ndatokuvigira zvokudya, ndatouya kuzokubetsera, ndaona nyoka iyi yanga ida kupinda mumba mako ndikafanira kuiuraya, munhu waonga achifunga kuti auya kuzokuuraya iye. Haleluya. Ndo zviri kutaurwa nendima iyoyi. Haleluya. Saka chitanga kurarama semunhu anofarirwa naMwari. Nyaya iyi toda kuti tienderere mberi nayo, tichapinda mumasvondo anotevera tichidzidza pamusoro penyaya ino, kuti inyaya yakakosha yaunofanira kunzwisisa kufarirwa kwako naMwari. Zvinhu zviri muchiKristu chedu. Ndosaka ndichikokera vanhu kuti muve vaKristu. Patinopedza munamato unoyu, pano munhu achauya achinamata nemi kuti mugamuchire Jesu. Ndoda kuti munamate nemunhu iyeye. Ungaramba sei upenyu hwokufarirwa hwakaita sehuu? Ungaramba sei upenyu huna mafaro hwakaita sehuu? Haleluya. Saka regai tisangane zvekare pasvondo rinouya tichienderera mberi tichitaura pamusoro pokufarirwa ikoko. Regai ndinamate iko zvino. Baba, ndinoda kutendai, ndoda kukurumbidzai, ndoda kutendai nokuda kweshoko rechiprofita ramakatipa mumwedzi uno wachivabva. Makativimbisa mukatitaurira kuti mwedzi watichafarirwa. Saka ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndinotaura shoko iro rechiprofita ndichiti achafarirwa mwedzi uno, achafarirwa kunyange mazuva ose anotevera, achafarirwa kubasa kwake, achafarirwa kuchikoro, achafarirwa kumba kwake, mumhuri yake, achafarirwa muwaniso yake, muzita raJesu Kristu. Muzita raJesu Kristu ndotaura kuna mai vavo nababa vavo vanga vasina kugara zvakanaka muwaniso umu. Ndinotaura kuti zvinhu zvakushanduka, zviri kunaka, maakufarirwa nezita raJesu Kristu. Muzita raJesu ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Regai tisangane zvekare pasvondo rinouya. Musatipotsa, tibatei pasvondo rinouya, tiendere mberi chidzidza pamusoro peshoko rechiprofita rinotivimbisa zvinhu zvinonakidza kudaro. Mwari vakuropafadzei. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772215931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru.
Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Musangano wevatungamiriri vemapoka emuchechi ICLC uchange uriko kubva musi wa21 chikumi kusvika 24 chikumi. Tichakuzivisai zvimwe pamusoro pemusangano uyu. Musi wa28 chivabvu mufudzi Chris vachaitawo musangano nevose vane shungu dzokuunza mweya yevanhu kuna Jesu. Musangano uyu uchange uchiitwa paintaneti. Tichakuzivisai zvekare kuti mungaupinde sei. Musi wa2 chikumi tichange tiine musangano wekufambiswa kwemarapsody TNI. Tinenge tiri kusangana nemukuru anoona nezvekufambiswa kwebhuku rerapsody muChrist Embassy yose, mufudzi Yemisi Kudehimbo. Titumirei zita renyu pamwe neemail tikunyoresei kupinda musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zverapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinoda kuzivisa vaya vanga vari kuidza kunyoresa kuwana rapsody pa *205# musvondo rapera. Michina yacho yanga iri kugadzirwa. Tichakuzivisai kana mava kugona kunyoresa. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro chitatu nechishanu masikati nemanheru. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kuti titumirei SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko eupenyu auya mutauro wako, masoko anoaka iwe auya muruzi rwako, uyaone iwe rapsody